Nedengare sera toshiba hatena pekuanda motire kahere tife musarare tofa guva yese azara nengozi nenyanza yava guva mananda anondite Kushatirwa kwenyanza Mashavi kana wanu kana chinyi Vura inganyu zingarawa Muna tenzi wenyanza nepasi Jesezi chandite erera nya Jesezi chandite erera nyarari. Tenzi nemwe yao norwaza, dokota makunemi. Moyo wangu unotambura, muka mundi ponese. Chitema oda kundi nyuta ndakufanda kufatenzi wangu kasi kandiponese bananda anondite erera nyara kana kushatirwa kwenyanza Mashavi kana wanu kana chinyi Vura inganyu zingarawa Muna tenzi wenyanza nepasi Jesezi chandite erera Nyarara Jesezi chandite erera Kuchka kwa zopera, jese jazo zorora. Nenyanza ya zotera mira, dengara zova pecho. Jimira nye munu nuri, musandisi yeka. Dicha shika kumahombe kombe, Dizorore ikoko Mananda anondite erera Nyarara Kana kushatirwa kwenyanza Mashavi kana wanu kana chinyi Vura inganyu zingarawa Muna tenzi wenyanza Jesezi chandite erera nyarara Jesezi chandite erera nyarara Vana wa mwari toda kutora mukana uno kuti tikuchingamidzei kose kwamuri tichitenda nebasa guru riri kuitwa namwari mukati mehupenyu hwedu tichitendawo zvakare nebasa guru ramuri kuitawo imi pachenyu mukati mebasa ramwari tinokuchingamidzai ku spiritual matters patiri kutarisa topic yakakosha blessings and curses kuropafadzwa nekutukwa Pastor Zvenyere tinokumbira mutina matire tisatatanga ngatina matei. Baba wedu vari kumushawa kumusoro kudenga. Tinokutendai nemukana mumwe wamatipa zvekuti unokudzidza zvine chekuita neukuru hwenyu. Muzita ramuponesi Jesu tanamata kukumbira kubatsirwa nekutungamirirwa nemi. Amen. Amen. Amen.
Toda kutora mkana unu zakare kuti ndikumbire pastor zvenyere kuti muchingamidze vatariri nevateereri vedu vose. Tino kukwazisa iwa tariri nevateereri kwese kwese kwa muri. Tino tenda pastor Mkwanda. Mufaro wangu kusangana zvenemi vateereri nevatariri mukati mechidzidzo chino. Pastor Mashinya. Ndokuchingamidza imose muzitara Jesu. Toda kutenda mwari. Seku taura kwandaita pakutanga topic yedu yatiri kutarisa nhasi. Tiri kutarisa kuropafadza kwa Jehovah ma blessings. Totarisa zvakare kutuka kwa Jehovah ma cases. Ndo topic yatinofunga kuti ichativhura kuti tinzwisise. Icha create zvakare commitment mukati medu. Yotiita kuti tione zviri mukati meupenyu hwedu zvine chekuita nekuropafadza kwa Jehovah. Zvineche kuita zvakare nekutukwa. Pastor Mashinya, kana tikati blessing, kana tikati blessing, kuropafadza kwa Jehovah, kana kuti kuropafadzwa, tiri kuti kudi? Tiri kutarisa zvinhu zvakanaka zvatinoitirwa naMwari mukati meupenyu hwedu. Tinocherechedza masaidzi ese. Iko kutomukatiri wapenyu, chikomborero chaMwari. All right. Iko kutovawo nehutano, chikomborero chinobva kuna Mwari. Iko kukwanisa kutoona chaiko. Zvikomborero zvinobva kuna Mwari, kuno vamwe vasingaoni. Zvipo zvatinopiwa zvingava zvekudya, zvekupfeka, nepfuma yatinowana pamaoko edu. Zvikomborero zvinobva kuna Mwari. Saka ndo mushoma vanigaigone kutsanangura kuti zvikomborero zvii. All right. Zvatinoitirwa naMwari zvakatinakira muupenyu hwedu. All right. Zvinouya sezvikomborero kwatiri. All right, tinotenda. Mukutsanangura kwenyu kune ma general blessings. Atinopiwa naMwari. Maybe tikada kushandisa vara rechirungu out of his providence. Yes. Anotipa zvekudya. Anotipa zvekunwa. Anotipa pekugara shelter. Ma blessings iwawa. Pastor Zvenyere, mungada kuwedzera. Kuwedzera kwangu kungangoti zviri muna Mwari. Kukomborera vanhu. Zvikuru sei kune vanoteerere zvinodiwa naMwari. Mwari haagoni kuti amise maropafadzo ake kuti asapfachukira kusvika kuvanhu ivavo. Ndozvendingangotsanangura ini. Apa pakuratidza manje kuti kune vanhu vanoda Mwari. Vanotya Mwari. Vanoteerera Mwari. Vanoteerera Mwari. Vane ukama naMwari. Vanowana kuropafadzwa naJehovah Mwari. Specific blessings. Kogozoita ma general blessings. Ekuti tingati Mwari anofida shiri, anofida vanhu. Exactly. Mwari anochengeta mhuka, anochengeta vanhu. Ochiita tsika manje kuti yekuti kune vanomuda, vanomutya, vane ukama naye. Ane an extra mile yaanoita. Inonosiyanisa Mwari nevanhu nezvimwe zvaanoitira vamwe vanhu vese. Uraiti toda kutenda Mwari. Pastor Mkwada. Pastor Zvenyere vari kuburitsa kuti Mwari ndiye source yema blessings. Mungada kuwedzera sei pafungwa iyoyi. Ndingada kuti tiverengerwe na Genesis chapter 39. Verse 5. Tiedze kusimbisa pfungwa yataura na Pastor Zvenyere. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake noa zvose zvakanga anazvo. Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvakanga anazvo mumba nokumunda. Zvazviri nyore kuti Potifa paakanga ari kuona aropafadzwa nekuti ari kugara naJoseph munhu waMwari afungidzira kuti blessing iyi yezvinhu zvangu zvaropafadzwa mumba nekumunda ndiJoseph munhu waMwari. But Bhaibheri riri kubudisa kuti chero zvaitika nemhaka yepresence yake but akanga ari kuropafadza ndiMwari. Saka isu hatiropafadzwi nevanhu waMwari pese but naMwari. But zvimwe nguva tinogona kuwana zvikomborero izvi iri benefit yekuti isusi tagara nemunhu akakomborerwa. Saka Mwari munyasha dzake
zvinhu zveduo zvinogona kubva zvazva zvakaropafadzwa pati Mwari ari kutera uya anoteerera uyo. Very good. Ehe. Pamuri kutotaura Pastor Mukwada muri kutiratidza kuti Jehovha akaropafadza Potifa nekuda kwa Joseph. Sure. Exactly. Kureva kuti kuropafadza kwaMwari kwaitevera Joseph. Kubva kwanopindawo mbamapotifa. Zvekuti akatonyanya kubenefita nekuropafadzawo ndipotifa. Nemhaka yepresence ya Joseph. Yeah. Pastor Mashinya muda kuwedzera apa. Ndirikuona kuti haasi Joseph airopafadza. Very good. Ipfungwa iyi inoda kuti ijeke. Pastor Mukwada aitaura. Pandungo ihighlighta kuti haasi Joseph ibari kuropafadza wacho. Alright. Right? Ari kuropafadza Bible nyatso jekesa kuti ndi Jehovah. Alright. Nekuda kuti Potifa agere nemunhu waMwari. Then Mwari manje ari kuropafadza Potifa pane zvese zvakanga anazvo zviri kuropafadzwa kusanganisira kuzvipfuyo chaiko nemhaka yekuti agere nemunhu waMwari. Saka anoropafadza ndiani? Ndi Mwari kwete munhu. Alright. Inini pandai ndiri kuona ndepekuti pandapotipaya Mwari kana munhu echiteerera zvese zvinodiwa naMwari haagoni kunyima makomborero ake kumunhu wacho. Apa tiri kuona Joseph haasiri kumba kwake. Uri kwaatori kudiaspora. But iye wacho uri pakunamata Mwari. Saka Mwari obva ati uyu ndinoteera ndichimukomborera kwaari ikoko. Saka ndopazokarukaone ava vari kumuchengetawa vaakukomborerwawo zvinhu zvani? Zvavo. But denga rinonasi kuteera chaivo wanasi kuteerwa apa ndiJoseph. Nemhaka yekuti unoda Mwari, waiteerera Mwari, wainamata Mwari. Ndopari kubuda tsika yamambo reva iyeye kuti Mwari atori nereputation yekuti vanhu vane ukama naye, vanhu vanomuda, vanovakomborera. Hazviite kuti munhu aite ukama naMwari. Hazviite kuti munhu anzi mwana waMwari kana shamwari yaMwari akasaropafadzwa. Saka mablessings ari kutevera Joseph. Mablessings iwayo obva anopinda mumba maPotifa. Zvekutoti Joseph anga asina mombe paaishandira Potifa. Joseph anga asina any asset yatinoziva paaishandira Potifa. Anga asina munda. Anga ane minda ndiPotifa. Mablessings ochoenda kumunda waPotifa kuri kubata Joseph. Toda kutenda Mwari nekuburitsa zvakajeka point iyoyo. Yes. Kricha inogona here, chisikwa chinogona kukomborera here. Munhu anogona here kublesa, Pastor Zvenyere. Mufundisi anogona kublesa here. Mutungamiri wesangano anogona here kublesa. Toda kuti zvinyatsojeka apa. Okay. Tichawerengerwa kuna Numbers 23 paverse ya 20. Alright. Timboone kuti makomborero kana ari kuuya ndiani unowaunza. Alright. Apa tambonzwa Pastor Mukwada echitaura kuti Jehovha ndiye akazoropafadza kumunda kwaPotifa nekumhuka dzake. Saka tode kuti tijekerwe zvakare pana 23 verse ya 20 ya Numbers. Verse 20. Tarira, ndakarayirwa kuti ndiropafadze. Iye akaropafadza, ini handigoni kuzvishandura. Verse 21. Tiri kutoona kuti panapa unoropafadza ndiMwari. Ende kana Mwari ichinga aropafadza, hakuna munhu unogone kuzvishandura. Saka hakuna creature inogona kuropafadza. Asi kuti creature inotoropafadzwa na creator. Very good. Amen. This is good. Ndizvo zvichaizvo. Nedzimwe nzira muri kuti apati pataverenga ndiBhalamu. Bhalamu ari kutoti ndakatopiwa directive naMwari yekuropafadza. Ari kutoropafadza ndiMwari. Inini handigone kuropafadza. Pati tarisai muone nyaya iyi iri interesting. Pastor Mukwada. Pakuti Balaki paakanotora Bhalamu anoti wawatuka iwewe. Atukwa. Wawaropafadza iwewe. Zvoita sekunge Bhalamu anogona kuropafadza. Kunge zviri muna Bhalamu. Pali Bhalamu ndiye akutaura manje achiti iye panapa. Maybe dzokorai tinzwe Pastor Mukwada. Teererai mudzwa vanhu vaMwari. Verse 20.
tarira ndakarayirwa kuti ndiropafadze iye wakaropafadza ini handigoni kuzvishandura Mwari ndiye akatoropafadza saka Balaama akuti zvandiri kuita inini ndiri kutotransfera blessing yatobva kuna Mwari kudhara kutoburitsa pachena kuti hakuna munhu anogona kuropafadza asi munhu anogona kupronounsa blessing yaMwari yatogara yatoiswa naMwari kudhara panzvimbo yePastor Mashinya munenge muri kuda kutaura ehe in other words kucommunicator chete blessing yaMwari ari kuropafadza asi munhu ba ari kuropafadza ndiMwari yandani chida kuti ndiweringe ndi Genesis 1 verse 27 na 28 all right ndi verengere iyo Genesis chapter 1 verse 27 na 28 all right verse 27 ehe tione kuti Mwari akasika munhu nemufananidzo wake right akamusika nemufananidzo waMwari right akavasika murume nomukadzi 28 Mwari akavaropafadza ndiani dzokorai Mwari akavaropafadza anoropafadza ndiMwari right Mwari akati kwavari berekai muwande muzadze nyika mubate ushe pairi muwe nesimba pamusoro pehowe dzegungwa pamusoro peshiri dzedenga pamusoro pezvipenyu zvose that's fine munogona kugumira nyi ipapo Mwari asika munhu murume nemukadzi verse 28 chibva yati Mwari akavaropafadza he blessed them iye Mwari pachake ndokubva ati kwavari berekanai muwandi that's procreation saka hapafani kuva nemunhu anogona kuganza kuti nini ndinoberekesa vana akufanini kuganza kusvika ipa extend iyoyo because itori blessing inobva kuna Mwari sezvataura Bhaibheri kuti Mwari ndiye akava blessa ndiye anopa chikomborero chevana iye Mwari pachake saka ni zvia zvinotaurwa nevamwe kuti handikangopinda ka one chete nemimba kutaura i language inoratidza kuti munhu uyu ari kutopesana naMwari chaiko because haasi munhu anogona kuita chinhu ichi ndiMwari anogona kupa vana ndiMwari anogona kupa chikomborero ichocho chikomborero chevana kuropafadza kwaJehovha kwete kugona kwemunhu kufarisa chaiko kuti munhu ataure mashoko ekuti ndini alright Pastor Mashinya zvamuri kutaura zvakatidzamei zviri kutobuda pa verse Genesis 1 pa verse ya 28 ndezvekuti Mwari akatoisa blessing pamunhu rume exactly akaisa blessing pamunhu kadzi azvinei nekuti munhu uyu anonamata kana kuti anamata i blessing ya Mwari kurati dzimwe nguva tinojairana nekuropafadza kwaMwari zvakadaro zvekuti tinochi abuse kuropafadza kwaMwari Mwari anotiko Bhaibheri rinotiko akavaropafadza akatiberekanai berekanai muwandi muwandi saka kuberekana kwedu vanhu kubuda kwemwana whether mukomana kana musikana blessing ya Mwari blessing ya Mwari kurira kuti mwana i product yekuropafadza kwaMwari and iri kupinda kune vanonamata nevasinganamati kurira kuti it's general inonopinda futi kumhuka nekuti tikaenda futi kuna Genesis chapter 1 Mwari anoropafadza mhuka ndokudzipa simba rekudini rekuwanda kurikidza nekuberekana murikona muri ipapo pastor Katsvairo kuno vamwe vanhu vanofunga kuti avakapuhwa vana vasikana chituko chokuti ndangopuhwa vakomana vasikana chete sei asi kuziva kuti zvataura Bhaibheri kuti patove nevana ivavo even vari vasikana kuropafadza kwaMwari ndizvozvo unogona kusakasika kuona blessing iyoyo nhasi but i blessing yauya mukati mefamily yapiwa kubva kunani kuna Mwari ngatigamuchirei vana vese kunyange vari vakomana vamwe vakapuwa vana vakomana chete anonetseka kumhanya mhanya kutsvaga kudai ndaita kamusikana hanzi kemaribbon mwana sechikomborero chabva kunani kuna Mwari usazvinetsa nekutsvaga kwemaribbon Mwari anoziva kuti mufamily yako murikuda vana vakomana chete Mwari anozvi iye amuropafadzi anoziva kuti mufamily makomo murikuda vana vasikana chete hamusi kuda vakomana ita nharo nazvo uone unogona kuzochema mangwana saka zvakakosha
kugamichira zvikomborero zvevana zvauya mukati memba kana mapuwa vakomana chete gamuchira chikomborero ichi kana mapuwa asikana chete gamuchira chikomborero ichocho toda kutenda mwari vatariri pamwechete nevateereri topic yedu tiri kutarisa blessings and curses topic yakakosha mukati mehupenyu hwedu topic inoburitsa zvakawanda zvatinoda kuti zvinzwisisike topic zvakare ino answer mibvunzo ine vanhu vakawanda ichati challenge zvakare kune zvekuita kuti tikwanise kupinda muma blessings amwari tibude muma cases katimbotarisa itone Pastor Mkwada kuti munhu akwanise kuaccessa ma special blessings amwari wozoredi takutoziva kuti kune ma general anobata zvisikwa zvose. Mwari anoburitsira zuva rake kumunhu wese. That's true. Mwari anopa mvura yake kumunhu wese. Mwari anomeresa mbeu dzevanhu wese. Pati kunyangwe mumageneral iwawa pane panopinda ruoko rwaMwari zvakare in a special way. Kuti munhu anzi akomborerwa achienda one step higher kubva kumageneral aya. Ndosa taakuda kuti muchitiburitsira manje. Alright. Tichibata chini chekutanga chinopinza munhu muma special blessings amwari. Yes. Rimwe gore Mwari akabudisa vaIsraeri kuIjipita. Vari kuenda kuCanaan. Sure. Na wasati wasvika mukati menyika iye Canaan. Mwari anova adressa ari kutaura nawo zvaifana kuzoita. Alright. Vapinda mukati menyika iye. Alright. Kuti wa access ma special blessings amuri kutaura. Sanda kutingo werenga tinzwe mashoko. Right. Amwari kuwana wa Israel. Wasata wazoshika kuCanaan ugo. Zwaifana kuita kuti ineriteni mwari awaitire. What? Exodus chapter 23 verse 25. Muchidzika Pastor Zvenyere. Verse 25. Shumira Jehova mwari wako. Kuti aropa fadze chingwa chako nemvura yako. Neni ndichabvisa urwere pakati penyu. Verengai 26. Hakunga wine chinu chinosodza. Eh. Kana chisinga bereki panyika yako. Ndicha zadzisa mazuwa ako. 27. Ndicha tuma chichikiso. Chichikiso changu pamberi pako. Nokukanganisa ndudzi dzose dzeuchasvika kwadziri. Ndicha furatidza vavengi vako vose. Right. Mavese taverenga aya. Ndingada kwaisa muzvikamu zvinenge zviri. Chikamu chekutanga ijuti remunhu kuna Mwari. Right. Chikamu chechipiri ndezvinozoitwa naMwari kumunhu aita juti rake. Right. Saka juti remunhu kuita sei? Right. Zvikanzi shumira Jehovha Mwari wako. Right. Namata Mwari wako. Saka ipfungwa iri kutaura kuwanhu aida kuzopinda mukati menyika yeCanaan ine wanhu wani zvimwe zvimwari zvavainamata. Right. Saka Israel iri kukurudzirwa kuti imimi musakopa tsika dzavo pakunamata. Right. Imimi juti renyu ndire kunamata Mwari wenyu. Right. Then kana manamata Mwari in return, in response, iye wacho Mwari uyu ane zvaanokuitirai. Right. Ndezvipi? Ndopari kunzi anoropafadza chingwa chako nemvura yako. Right. Obvisa urwere pakati penyu. Kora kuti tinogona kutomborwara dzimwe nguva. Pati simba rekuti tinoti tapiwa mapiritsi, taita sei topora, hakuzi kugona kwedu. It's a special blessing. Iri kupiwa kumunhu anonamata. Ende kunze kwaizvo manzwa here kuti Bhaibheri rataura futi rikati hakungawe nechinhu chinosodza. Pamazuva yakanga iri pfuma yevanhu zvaive zvipfuwo. Saka zvaifana kuti kana dziri huku dzikakandira dzinofana kuchochonya. Kana dziri mombe dzikaita mazamo ngadzibereke mhuru dzotonyatsokura zvakanaka. Hakuva kufanikwa nechinhu chinosvodza. Chiri kuita zvidaro. It's a special blessing iri kupiwa kumunhu nekuti ashumira Jehovha Mwari. Ende haana kutaura izvozvo zvega. Zvikanzi ndichazadzisa mazuva ako. Muupenyu hatinorarama tine makore atinotarisirwa kurarama panyika inoyi. Hatirarami zvine kusingaperi mukati mepasi rakatukwa. Pati kurarama upenyu hwakazara. It's a special blessing iri kupiwa kumunhu naMwari nekuti iye
achumira. Ende maona here kuti verse 27 iri kutsanangura futi chero kurwirwa kwa wengi kuti Mwari ari kuti ndichatuma chichikiso changu pamberi pako. Right. Kuti chikuperekedze nekukutungamirira. Saka vanongokona vanofanira kukudera nekukuamba vanongovhunduka. Waine zvawaona zvakaiswa naMwari iri a special blessing pa munhu anonamata. Ende mukada kucherechedza mushana kuti zvinhu zvese zvimwari zvaari kutaura ndo zviri kuita kuti mukere kuenda kumabasa kushana nesimba kuchinja mabasa nguva nenguva tiri kutsvaga zvinhu izvi but maiziva here kuti tinogona kumukira kuenda kumabasa nekudini but chabuda choshaikwa unyaso shauti saka chena ndiri kutamburira apa chii hauna chinonyaso batika nemhaka kuti kune chimwe chine chiri kushaikwa alright chipi kunamata Mwari kunoita kuti ti access ma special blessings ezvinhu izvese zviri kutaurwa naMwari. Tinotenda Pastor Mukwada. Zvamuri kutaura kuno pana apa vateereri vakateerera, vatariri vakatarira. Ndezvekuti kune chinonzi kushumira Jehovha Mwari. Ende mukanotarisa kuchirungu rakanzi worship kana kuti serve. Hapana kunzi pray. Kuti Mwari akukomborere pakanzi worship. Ndizvozvo. Ende varari kuti worship iri ndekuti shumira iri rine zvinhu zvakawanda mukati maro. Ndizvozvo. Muku shumira Jehovha Mwari mune kupfeka. Ndedzimwe nzira Mwari ari kuti pfeka nenzira yandakarayira ini. Exactly. Muku shumira Jehovha Mwari mune kuimba. Ndizvozvo. Mwari ari kuti imba nziyo dzandaka kudzidzisa nemhaka yekuti kubva kuna Genesis 1 kusvika kuna Revelation 22 ndo makaunganidzwa zvinoitwa nevana vaMwari mukushumira Jehovha. Mukushumira Jehovha Mwari mune zvakare hukama my relations. Social disozo life yemunhu. Mukomana akuda musikana, musikana akuda mukomana, Mwari obva achimuudza kuti unotora musikana akadai uchitora kurudzirwa kadai. Nedzimwe nzira Pastor Mukwada zvamuri kutaura ndezvekuti kuti munhu pa point number 1 access a special blessing ya Mwari. Anofanirwa kurarama nenzira yakarairwa naMwari. Iri mushoko raMwari. Ndokushumira. Worshiping is not an activity. It's a lifestyle. Kurarama kwedu kwezwa rimwe na rimwe. Very good. Ehe. Kuri akuti zvinonobata majiro, maimbiro zvaunoona. Matorera unoita vamwe vanhu. Zvese zviri mu kushumira Jehovha Mwari wako. Ende Mwari obva ati it's interesting Pastor Mashinyi. Mwari ari kuti iko panapa ndicharopafadza kudya kwako. Nedzimwe nzira Mwari ari kuti iko chero sadza raunodya ndoropafadza. Rinenge rakabatwa naMwari. Chingwa chaunodya chinenge chine ruoko rwaMwari. Mvura chaiyo. Mvura yaunonwa inenge ine ruoko rwaMwari. Obva ati ndichabvisa urwere. Kana zvinzi ndichabvisa urwere pakati penyu kurati anogona kutotendera kuti hupinde iyo hudini obvisa obva apa ashuwarenzi yekuti muchararama kunosvikira pa full span yenyu. Ini ndinoona Pastor Zvenyere kuti kunamata Mwari kune mabenefits. Ende hazvizve kudenga bai zvekutsanangura ndepano pasi panyika pana kudenga usati kwaendwa. That's true. Mwari otiko iwewe ukandinamata ndinotarisa fudu yako. Ndizvozvo. Ende angunotarisa fudhi yacho ndanga akupa fudhi yacho futi. Uzoitarisa. Uzoitarisa kuona kuti iri kupinda yakanaka here. Saka kuna anozvinyaradza zvenhemo ndatichazongofara taakudenga. Sekunge panyika panapa akati ndingorama upenyu. Yeti special blessings aMwari anofana kuti teera mazuva ese kurarama kwedu kana istamushumira. Yeah, true. Toita senge tichitsigira ipapo kuna Matthew 6 verse ya 33. Tangai kutsvaga ushe wa Mwari nekururama kwake zvimwe zvese zvichawedzerwa. Kurati Mwari ari willing kuti takatomirira kuya kwa Jesu. Tive nezvinodikanwa zvacho. Tinotenda motokarika tinofano famba nadzo panyika pano kudenga hakuna kune zviko. Mwari zvaanotoimbisa kuti anoda kutiitira zveupenyu huno. Nedzimwe nzira ari kutoti zveupenyu huno zvacho you need them. Ndinokupai. Ende izvi zvakutaurwa specifically kune vanoshumira Jehovha. Handei pa point number 2. Pastor Mashinya. Yes. Chekutanga chinoita kuti access ma special blessings aMwari kushumira Jehovha Mwari wedu. Ndizvozvo. Kochechipiri. Chechipiri iobedience to God's word.
and his instructions. Ndoda kuti tiverenge Deuteronomy chapter 28 yakareba but ndisi kuzoiverenga yese ndichainikarija vatereri wedu kuti vagoiverenga yese ndichapika ma highlights andoda kungopointa tione kukosha kwekuteerera Mwari. Right. Atoverenge verse 1 ne 2. Right? Tozoverenga verse 7 kusvika pa verse ya 8. Right? Ne 13 ne 14. Ndichani chikumisai ndichitsanangura zviri kubuda ipapo. Alright. Tiverengere pastor Zvenyeri. Verse 1. Zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwira Jehovha Mwari wako. Nokuchenjera kuita mirayiro yake yose. Yandinokurayira nhasi. Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Right? Kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri. Charopafadzwa. Uchateverwa nako. Kuteverwa nokuropafadzwa. Kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. Kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako, kuropafadza kwaMwari kuchaita zvekutokuteera. Pese paunenge uchienda. Kwese kwaungagara. Uchateerwa nemaropafadzo aMwari. Zvaita sei? Hanzi kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. If you are obedient to his word and his instructions, then uchateerwa nemaropafadzo aMwari. Saka blessing yaMwari ine condition yayo. Kwete yekungoti chete muna oti be blessed of what I receive. Wobva wafunga kuti ndo pane blessing. Atisi kuda kuenda ipapo. Ngatiende ipa Bible. Bible rati iwewe kana ukaterera inzwi raJehovha Mwari wako. Right? Kuropafadza kwaMwari kuchaterana newe. Kana waterera zvinotaura Mwari. Waterera my instructions aMwari. Inzwa imunzwe verse itangira ipa 7 moenda kusvika pa 9. Munzwe I'm just picking my highlights and no doubt to one. Verse 7 kusvika ku 9. Jehovah uchakukundisa vavengi vako. Jehovah uchakukundisa vavengi vako. Vanokumukira. Pamberi pako. Right? Vachauya kuzorwa newe nenzira imwe. Vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. Nenzira nomwe. Sikai ku 9. Verse 8. Jehovah ucharayira kuti uropafadzwe. Pamatura ako. Pamatura chaipo chaipo. Nepa zvose zvounobata nemaoko ako. Chese chaunobata nemaoko ako. Chinoropafadzwa. Uchakuropafadza panyika younopiwa naJehovha Mwari wako. Saka haisi nyaya yekudenga chete kuti tizoende kudenga sezvataura Pastor Mukwada. Tichitori pano pasi chaipo. Panyika pano patinenge tichigara. Patapuwa naJehovha kuti tigare. Mwari ari kunzi anotiropafadza pane zvinhu zvese zvatinobata nemaoko edu. Endai kusvika ku 9. Verse 9. Jehovha uchakusimbisa kuti uwe rudzi rwake rutsvene. Uwe rudzi rwake rutsvene. Sezvaakakupikira kana uchichengeta mirayiro yaJehovha. Kana uchichengeta wako nokufamba munzira dzake. Ndo condition. Kana uchichengeta zvakarayirwa naJehovha uchichengeta mirayiro yani yaJehovha. Kureva kuti kudi mbavha haiwani maropafadzo aya. Akada kuchengeta huku dzese dzinoita chitosi kana kutorwa negondo kana kuenda nerikodzi. Nemhaka yokuti haasi kuda kuteerera zvinotaura Mwari. Right? Munhu anoita zvechipfambi apa haawani maropafadzo iwayaya. Chinhu chese chaanobata nemawo kwake achigoni kuropafadzwa. Right? Asi munhu anoteerera mirayiro yaJehovha sezvakarayirwa naMwari. Munhu iyeyo ndiye ari kunzi chese chaanobata nemaoko ake. Right. Ichocho chinoropafadzwa. Nditendereni ngoverenge verse 13 ne 14. Ndobva ndambomira. Verse 13 ne 14 yacho. Jehovha uchakuita musoro. Right. Haanga kuiti muswe. Munhu anoda kukwidziridzwa anongoteerera Mwari. No condition. Right. Uchawa kumusoro bedzi. Unowa kumusoro bedzi. Haunga wipasi. Haunga wipasi. Kana uchiteerera mirayiro yaJehovha Mwari. Yadzokororwa futi. Kana ndinokurayira nhasi. Right. Uchishingaira kuiita. Uchishingaira kuiita. Verse 14. Usingatsauki. Usingatsauki. Pane rimwe remashoko. Andinokurayira. Kurudyi kana kuruboshwe
uchitevera vamwe vamwari kuti uvashumire. Make sure vanhu vamwari kuti pane zvakarayirwa namwari pa 10 commandments. Hatina one year tiri kurasa. Right. Ndozviri kutaura vhesi. Tikada kunotamba nemitemo yamwari. Tichitamba-tamba nayo tichisiya umwe tichinzvenga imwe. Hanzi hatiwani maropafadzo. Ndizvoso. Tinowana zvituko. Maropafadzo ari kuuya kana tateerera zvakataura mwari. Regai ndimomire ipapo. Tinotenda Pastor Mashinya. Zviri kubuda pachena apa. Munhu anoshumira Jehovha. Yes. Anofanirwa kuenda a step further kuteerera inzwi raJehovha. Yes. Ende kana akateerera inzwiri, shoko ramwari riri kuti kuropafadza kunomutevera. Kurati sezvinongoita mumvuri wemunhu, haugone kuseparita munhu nemvuri wake. Munhu anotya Mwari anoteverwa nekuropafadzwa kwaMwari. In fact, apa hatisha iko zvino hatisi kutaura mageneral ba. Specific. Blessings. Special blessings. Mwari ari kuti kuropafadza ako kuchatokudini futi kuchakuovateka. Exactly. Ucharopafadzwa mukupinda. Uropafadzwa ndei? Pakubuda. Hapasi kudiwa munhu. Pari kungotsvagwa munhu number 1 anoshumira Jehovha. Munhu number 2 anoteerera inzwi rani? RaMwari. Kuropafadza kumutevera. Kumutevera mukupinda, kumutevera handei? Kubuda. Ende shoko raMwari robva rati futi kwaita kukuovateka futi kuropafadza wapi? Yes. Ndizvozve. Ndozvarataura chaizvo. Shoko raMwari robva rati zvakare. Chero nemhandu dzako dzinouya kuzokurwisa. Dzinouya nenzira 1. Zobuda neimwe. Dzobuda ne 7. Kutiza. Zvichikonzerwa nekuropafadza kwaJehovha. Yes. Ndizvo Pastor Ngwani. Ndizvo. Shoko raMwari robva rati zvakare. Ucharopafadzwa zvese zvaunobata. Ukabata ukada kupinda kwa agriculture handei unoropa pazwa pazwa nyerema rai zvinorima kumunda kumunda iko ukada kuenda kumaini zvinondobuda unoropa pazwa kumunda iko anoziva kazviri pasi ndi Jehovha ndi Mwari ukada kuenda even mu retail kutengesa chaiko anoona manje ndopano rasika vanhu vachida kuropa pazwa voenda manje kunotsvaga zvinhu kusosari voenda kusosari. Iye Mwari achingoti nditeerere nini? Pastor Mkwada. Parutotsanangurwa kuti apa saka secret haize kuchinja chinja mabasa. Kana kuchinja chinja nyika. Kana usina kuropa fadzo unogona kuchinja basa. Hapana magrina pasi kudiwa grina pastors. Saka unofanira kuti pabasa. Rinofanira kuperekedzwa nekuropa fadzo kwaMwari kuti zviendeke. Pastor Mkwada nyaya urutora inochikisa. Muri kureva kuti munhu ukabuda muZimbabwe uchienda kudiaspora. As long as uchindorarama upenyu hwekusateerera Mwari, there's no blessing. Unondo shupika uri ikoko. Nyaya isi yekuchinja nyika, ndafarira point. Nyaya pavhesi yanzi ndeye kuteerera inzwi raJehovha Mwari. Whether uri kuno kuZimbabwe, whether uri kupi kumaruzevha, as long as uchiteerera Jehovha Mwari, Mwari anokuropa fadzira pauri ipapo. Kureva kuti munhu anoshumira Jehovha Mwari wake achiteerera. Mwari akatopa assurance yekuti haadi kutukwa hunhu hwake iye Mwari nekuda kwavanomunamata. Yes. Inini pane yandaona muri kutsanangura izvi Pastor Katsvaira. Ndiri kuona kuti tine vanhu vane mabusiness. Asi vamwe vachiona vachizi vakauraya munhu kuti zvinhu zvavo zvinga zvizvodai. Tiri kuona kuti zvakatsvaka Joseph. Waida Mwari kuti kumunda kwa potifa exactly kunaki kuropa fadzo saka hazvidi musoro wemunhu akafa zvinode musoro wemunhu unotonzwa uchitaura naMwari echida Mwari mupenyu zvekuti ane hukama naMwari akauya nekamusoro kaka Josepha kuya nakukumba kwa potifa akafa makomborere saizvo iye wacho aiishora shanda iye echiweka kuti izvi zvinoita izvazviti. Chokwadi. Zvino tiri kunoti vanhu vacho vanongo vaine mashopu vamweni vanonga vakauraya munhu vaitogona mensi. Kutore dofu rinoti kana munhu akatenga chinhu $2 akapuwe $10 vaendese 18. Hapana.
Vatari nevateri tinoda kutenda netopiki ino yi blessings and curses. Chekutanga chatatoumba panapa ndechekuti ma special blessings amwari tinoawana kuburikidza nekushumira Jehovah. Kubvuma kunamata Mwari. Mm-hmm. Chechipiri tinofanwa kubvuma kuteerera inzwi rake rose. Tisinga selecte zvese zvakarayira toita saizvozvo. Mm-hmm. Ende tatoona kuti wese anotya Mwari achiteerera Mwari anoteverwa nekuropafadza kwaMwari kuri special. Mm-hmm. Ende kuno nomuovertake. Ndokwakano overtake Joseph muEgypt. Yeah. Zvakadaro zvekuti naPotifar akaona kuti ari kuropafadzwa. Mm-hmm. Toda kukukurudzirai vana vaMwari vari muno muAfrica, vari muZimbabwe, muBotswana, muSouth Africa, vari muEurope, vari muAustralia, vari muAsia, vari muNorth and South America. Pauri ipapo ichika Mwari. Mm-hmm. Ivane ukama naMwari. Mm-hmm. Kampani yauri vana Potifa vazvizive kuti Jehovah anewe. Amen. Nyoropafadzwa. Ende Potifa azvizive aka influencewa nekubata kwa Joseph. Saka toda kuti vanhu vamunavo vamuri kushandira imomo, vamuri kubatira imomo, vanhu vazive kuti Jehovah unewe. Mm-hmm. Ende even vanokumukira vazive kuti uya hakuririke. Yes. Nekuda kwekuropafadza kwa Jehovah. Ande ipa point number 3 Pastor Zvenyeri. Tino accessa kuropafadza kwa Jehovah zvaita sei zvakare. Point number 3. Ndofunga apa tiri kungorabanura tichibve pana pane pfungwa yanga ina Pastor Mashinya kuteerera yekuti kuteerera Mwari. Apa tiri kupfuurira zvakare mberi pakuteerera Mwari. Pakuva munhu unowimbika pazvegumi nezvipo. Very good. Nemhaka yekuti nyika yacho yuri kuitire zvinhu izvi ndeyaMwari. Ndizvozvo. Ende tikatarisa pana Deuteronomy chapter 8:18 unoti ndini ndinokupe simba racho rekupfuura. Saka kana kuti chidzorere zvegumi nezvipo uri kutaura pazvinhu zvaakatokupa. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kuti Pastor Mukwada muti werengere pana Malachi chapter 3 verse 10 to 12 mozoti werengera chapter 6 ya Luke verse 38 then tozotsanangura ipapo. Chapter 3 Malachi verse 10 kusvika pa 12. Huyai nezvegumi zvose muimba yekuvigira kuti zvokudya zviwepo mbamango. Mundidze naizvozvi ndizvo zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndisingakuzaruriri mahwindo okudenga. Ndikakudururirai mukomborero wamuchashayiwa pokuisa. Ndichatuka uhudyi nokuda kwenyu. Urege kuparadza zvibereko zveminda yenyu. Nemizambiringa yenyu haingazuki zvibereko zvayo mumunda. Nguva isati yasvika. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndudzi dzose dzichati muri vanhu vakafara. Nokuti muchava nyika inofadza. Ndizvo zvinotaura Jehovha ihondo. Amen. Na Luke chapter 6 verse 38. Tizotsanangura nyaya yedu kakamwe chete. Ndizvozvo. Ipai nemi muchapiwa. Vachakupai pamaoko enyu chiyero chakanaka. Chakatsikirirwa. Chakazunguzirwa. Chakaita mupfunga. Nokuti nechiyero chamunoera nacho muchairwawo nacho. Saka ndiri kuti kumwe kwacho kushaiwa ma blessings tinoashaya nemhaka yekunyima wakatipa. Alright. Mwari kana ari kuti ipai kuti muone kupuwa. Iye wacho ndiye unotanga atotipa. Ende hakuna munhu unobhadhara tithe. Asi kuti munhu unodzorera tithe ne offering. Unodzorera chegumi, unodzorera zvipo. Uri kudzorera nemhaka yekuti wakapiwa. Wakapiwa ndizvo. Saka pari kunzikana wechinga wawimbika. Ini ndova ndaudze makomborero kumunda kwako. Alright. Ndodzinga neuchi. Ndotuka. Ndotuka zvese. Iwo wechiwo munhu wakakomborerwa. Saka tinozonoti vamwe wedu pamwe pacho handizivi kuti kutadza kuverenga here zvinogonekwa nema ECD. Because munhu akagone kuverenga kusvika pa 10 wakutogona kutodzorera chegumi. Because kudzorera chegumi kungogona kuverenga kuti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chechi 10 woisa pasai. Zvino ma ECD wanogona kuverenga kusvika ipapo. Nekutopfuura. Saka handizivi kuti vakuru ava kana vaine makambani kana vainei kana vaine zvavanohora kumabasa kana paine zvavapupura mumunda vari kutadza here zvinogonekwa netuma ECD kuverenga kusvika pa 10.
kana kuti kusada Mwari. Saka kunyima kwedu ndokuchati nyimisa nemhaka yekuti tikade kupinde mugemu rekunyima. Tinozotoshaya chikunyima chacho tine shungu yekude kunyima. Vakomana. Nemhaka yekuti wetiri kunyima wacho unotinyima zvekuti tizomunyima. Yes. Saka deno tadzorera kuti Mwari aone kuti komborera. Is special blessing futi. Is special blessing. Ya hari kutoti ndichatovhura mahwindi ekudenga ndokudururirai kazi unoshati kuzoisa makomborero acho awandisa kana ninda kudzira nemhaka yekuti wawimbika pazvegumi nezvipo. Pastor Mukwada, chii chimwe chinoita kuti tiropafadzwe naJehovha? Taakutarisa apa hapana munhu aripo, ndiwe. Ukashumira Jehovha anoropafadza mvura yako, ukateerera Jehovha maropafadza anokutevera okuovateka. Ukatendeka muzvegumi nezvipo, Mwari ari kupindi chavhura mahwindo ekudenga. Hapana mufundisi aripo apa. Basa ramufundisi kukudzidzisa kuita zviri korekti. Chete. Hapana I bless you I receive. Chii chimwe futi? Matthew chapter 10, verse ya 40, Pastor Zvinyere, muchidzika. Ndingada kuti musvikira kuna verse 42. Okay. Verse 40. Unokugamuchira imi, unondigamuchirani. Unogamuchira muprofita, muzita romuprofita, uchapiwa mubayiro womuprofita. No unogamuchira wakarurama muzita rokururama, uchapiwa mubayiro wowakarurama. Anani unopa muzita romudzidzi, mumwe wowaduku ava mukombe bedzi wemvura inotonhora ano. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri haangatongorashikirwi nemubayiro wake. Kuparticipata mukati mebasa raMwari zvinoita kuti wakakomborerwa. Chokwadi. Saka iko zvinezvi vatere nevatariri vari kutarisa chirongwa chinoichi. Kana tichinge tanzwa zvinokosha kuti tiito kutodzimwe hama dzedu dzionewo dzizivowo. Patiri kudaro taparticipata mukati mebasa raMwari. Mwari anotiropafadza. Iko zvinezvi kune mameseji akawanda asina maturo anopost kupa mastatus ewanhu, anopost kupa maWhatsApp, asina basa majokes ezvinyadzi nezvimwe zvinonyangadza. Dai taishandisa mikana ini maplatforms aya kuendesa shoko raMwari, Mwari aitiropafadza. Saka Bhaibheri ndo zvinhu ari kuedza kungotsanangura pariri kutaura apa kuti tikabatikana nesuwo mukati mebasa raMwari, Mwari haatiregi takadaro, hatirashikirwi nemubayiro watinofanira kupiwa. Asi Mwari anotiropafadza. Toda kutenda Pastor Mukwada. Kutaura kwaMwari kuri kuratidza kuti ari serious kune vanhu vanoita basa rake. Kuti munhu atumwa naMwari oti ndipewo kunyangwe kapu yemvura inotonhora. Munhu otora kapu opa munhu. Mwari obva ati haurasikirwe nemubayiro wako. Kubhadharira munhu kupa kapu yemvura inotonhora. Kwokuchizotora manje shoko ratiri kudzidza iri wodzidzisa hama dzako. Kokutora manje mameseji aya wotumirawo maplatforms evamwe vaunoshanda nawo kuti vanzive. Kana Mwari achibhadharira kapu chaiyo chaemvura inotonhora, what more kuzoita zvimwe zvikuru izvi? And hatisi kutaura mageneral blessings. These are specific. Special. Special blessings. Dzakangononangana nevana vaMwari. Dai Mwari angatibatsire vatariri vedu nevateereri, Mwari ari prepared kutipa ma special blessings. Ma special blessings anoti tevera nekuti overtake. Exactly. Asi tine pati yedu yatinofanirwa kuita. Number 1, ngatishumire Jehovha Mwari wedu. Number 2, ngatiteerere inzwi rake rose. Haikona kuita zvimwe zvinhu zvaunorasa zvaunoti izvi handizvide. Mwari ari kuti ita zvese ndinokusumudza ndokuita musoro. Chokwadi. Mwari ari kuti zvakare tendeka muzvegumi nezvipo. Muna zvese zvaanokutaura kuti uite, ita nemwoyo wako wese. Ende Mwari ari kubva ati ndichavhura mahwindo ekudenga. Then last point, participator mukati mebasa raMwari. Share nevamwe, taurira vamwe zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako neupenyuwo hwevamwe vataurire. Ngatichienda ito chinotarisa ma cases. Chii chinonzi case, Pastor Mashinya? Chinonzi kutukwa chii chinonzi case? Right. Case manje zvakureva kuti Mwari asiri kuisa blessing pauri, but akutendera kuti pauri
kana tumu upenyu wako muuye zvinhu zvakaipa. Mhm. Ndo inenge yakunzi kesi. Yes. Mwari akutendera zvinhu zvakaipa kuti zviuye mukati meupenyu wako. Hausina chikomborero. Pa, pari supposed kuya blessing. Pakuya chituko, pakuya chinhu chakaipa manje. Ndo zvakuitika izvozvo. Ndoda kuti ndiverenge verse kuti zvinyanyo jeke. Hatuverenge Deuteronomy chapter 28 verse 15. Ne verse 16 ndi jekese pfungwa yangu zvakanaka. All right. Yes. Verse 15 ne 16. Asikana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose. All right. Nezvaakatema zvandinokurayira nhasi. Kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri. Right. Kuchateverwa nako. Verse 16. Right. Kuchatukwa muguta. Muguta. Kuchatukwa mumunda. Mumunda. Yabva yarova futi kwese. Blessing yanga ichirova kwese, kesi yabva yarova futi kwese. Zvanzi kana uchiramba kuteerera. Disobedience kumitemo ya Mwari, kushoko ra Mwari, ndo iri kukonzera kuti munhu awane zvituko. Muupenyu wemunhu, right, akusangana nezvinhu zvinonetsa. Even usiku chaiwo chaiwo Mwari anoti pamba apa handichachengeti. Ndakusiya mushayi woyu. Pouya mweya wakaipa. Zvazarurirwa zvituko manje. Munhu ano pamba ipapo vanhu vanovhumuka usiku. Mweya wakaipa wakuya ipapo. Vamwe vanogona kungozingaira kuchikoro chaiko. Kuita madofo chaiko. Kuchikoro. Right? Zvibereko zviya zvaifana kuva zvikomborero zvevana. Right? Zvachituko manje. Mwana anogona kuita misikanzwa yembanje. Nemhaka yekuti vanhu vakasarudza kusanamata Mwari. Vakasarudza kuti izvi hatidi kuteerera Mwari. Muri iyo yeyo inenge iri muri yemapenzi ega ega. Musikana abva aitawo upfambi. Mukomana abva aita munhu wembanje. Zvikomborero zvevana zviya zvachituko kwauri. Mubereki uya kuchema. Bhaibheri rototi mwana baba webenzi havana mufaro. Because havana kuisa mwana kuna Mwari. Havana kumuzivisa kuti kudenga kuna Mwari anonamatwa. Saka ni chachituko chaifana kuva blessing. Zvikanzi nekumunda futi kunova nechituko. Nemhaka yekuti munhu aramba kuteerera kutaura kwaMwari. Alright. Regai ndimbogumira ipapo. Thank you, Pastor Zvinyere. Kutukwa mungawedzere muchiti kudii? Ini ndinoti titange ndawerengerwa na Pastor Mukwada pana Numbers chapter 23 pa verse ya 8. Tishido kubudise pfungwa yekuti munhu unogona here kuzviita izvi. Zvekutuka izvi. Kune munhu anogona kutuka here? Uripo here munhu unogona kutuka munhu wopatuka? Tiverengerei. Numbers 23 verse 8. Ini ndikatuka seiko usina kutukwa naMwari? Ini ndingatsamwira seiko usina kutsamwirwa naJehovha? Saka hakuna munhu unogone kukesa munhu. Asi kana iwe ukakesa munhu iye akazozvonoti zvishuwa ndakeswa. Ziyai kuti wakagara akatokeswa naMwari. Anga atokeswa naMwari kare. Wanga atokeswa and iye wacho futi haasi kukeswa paari kukeswa nemunhu. Watogara iye azvikesa nemhaka yekuti haana kuteerera. Waramba kutevera, aramba kutevera nzira yaMwari. Saka munhu kana akaramba zvinodiwa naMwari. Kutukwa kwaMwari kunobva kwateera kwakadaro. Saka kana munhu ozonga atuka munhu, hapana watuka. Hakuna munhu ogone kutuke munhu akakomborewa naMwari. Munhu wacho akazozi atuka. Zviti. Saka Pastor, kune wafundisi wanodzidzisa nhengo dzavo kuti varege kuteerera mimwe yemirayiro yaMwari. Kutovaendesa mukutukwa manje. Ukadzidzisa vanhu kuti vasateerere mitemo yaMwari. Waendesa vanhu mukutuka. Watukisa vanhu. Watukisa church yese. Ndinofunga pane dambudziko ndepekuti riri kuwanhu. Vanofunga kuti kuponeswa kunobve kuwanhu. Tikatarisisa kuna zvakazarirwa chapter 14 verse 7. Panoda baya kati nenzwi guru ityai Mwari. Murumbidze namatai iye wakasike denga nenyika. Saka vanhu vanozoremekedza vavanhu. Kana ndichitoti vanhu including pastor. Ne vamwe vese maapostola apostola ne vamwe varungu prophet rungoziva nababa mutumwa nanani. Saka ivavo ndo varozozi nevanhu kana vakataura zvavataura zvibva zvataitika kwendiri. Ivo vasikateereri zvinodiwa nani naMwari.
Saka hatizo zvione manyuti tiri kubviswa kuna Mwari nevanhu. Ehe. Saka point iri kubuda. Pasi pezuva hakuna munhu anogona kutuka munhu. Munhu chero akatuka munhu anoteerera Mwari anonamata Mwari achifamba nenzira ya Mwari. Hapana zvaita. Hapana. Ndo zvakada kuitwa na Balaamu. Kuda kutuka vanhu vanokuropafadza kwa Mwari. Ehe. Kusvikira ataura kuti ah ndingagotuka sei wakaropafadzwa na Mwari. Hatukiki. Toda kuti vateereri nevatariri vazive kuti chero munhu akakutaurira pasi pezuva kuti hauna chauchaita iwe chinobudirira. Bata zvinhu 4. Number 1 shumira Jehovha Mwari wako. Yes. Number 2 teerera Jehovha Mwari wako. Number 3 tendeka kune zvawakarairwa na Mwari kuzvegumi nezvipo. Then number 4 nzira dzose dzawakarairwa na Mwari kunzi uite mukati mebasa ra Mwari itasaizvozvo. Ehe. Vanhu vanorarama nekutya kutuka kwenganga. Kutuka kwevaroi. Vaprofita. Uyu Balaamu aitotuka anga ari muroi. Ani muri kuzvona? Kusvikira ati aiwa. Havatukika. Nekuti vanokuropa fadza kwa Jehovha. Nekuda kwenguva yedu hatingochiburitsai in an orderly form. Pastor Mashinya. Chii chinoita kuti munhu mu 1 minute atukwe. Chinoita kuti munhu atukwe kusateerera kutaura kwa Mwari. All right. Kusateerera mirayiro ya Mwari. Kusateerera kushokora Mwari. All right. Kusawimbika pakutaura kwa Mwari. All right. Munhu anotuku. Munhu akaramba kutendeka. Kuna mata Mwari. Kuteerera Mwari. Nezvese zvakarairwa na Mwari. Wakutorarama upenyu wekutukwa. Pastor Zvinyeri. Chii chinoita kuti munhu ave akatukwa pasi pezuva? Chimwe chacho chinoita kuti munhu ave akatukwa pasi pezuva. Hatichaverenge edu nemhaka yenguva. Jeremiah chapter 17 verse 5-6. Munhu unovimba nemunhu. Asikavimbi naMwari. All right. Unova munhu akatukwa. Saka ngatukwe munhu unovimba neumwe munhu. Saka munhu unofanira kuvimba naMwari echiteerere mutemo yaMwari, echiteerere shoko raMwari. Munhu afanira kutora mumwe munhu sesimba rake. Munhu anofanira kuvimba naMwari. Zvakanaka zvakaoma. Munguva yeCovid kusina Covid. Vimba naJehovha. Tinotenda. Pastor Mukwada. Chii chimwe chinoita kuti munhu ava akatukwa pasi pezuva? Tambotaura paya kuti kuropafadza special and specific blessings dzinouya kuburidza nekuimbika muzvegumi nezvipo. Ndizvozvo. Saka kusawimbika wamazviri kunoita kuti tive wakatukwa. Alright. Saka satani zvaanongoita ndezvekungotsvaga kano so kaanokutsausa pazviri kuti zvituko zvake zvaMwari zvezviya zviuye pamusoro pedu. Mukaverenga nyaya yaBalaamu yatiri kuverenga, Israeri ine zvainozoitwa atumond iyaitukike vai. Pachapter 25 vanorongerwa pati nepfambi dzekwa mabhu dzakavai dzakasingiza kufeka pawakaita upombwe wakarwa nedenda. Saka pese Balaamu achibva avatuka mani. Akuvakutukika saka vanga vasingaroyeki. Vachi right naMwari. Vachiteerera Mwari. Vachiteerera Mwari. But pavakangotsauka bedzi vaigirwa idzo pfambidzo dziya dzine. Vakabva varwa nedenda kwakutukwa manje. Alright. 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 Saka kutukwa kunotevera munhu asingade kuteerera Mwari. Munhu anorarama muupombwe anotukika. Anotukika. Munhu anorarama muunganga anotukika. Munhu anorarama mukunyepa. Already zvari kutoita izvi. Akatotukwa kare. Nevana vacho nemhuri yacho zvese anokurirwa. Ndachide kuwedzera patarwa na Pastor Mukwada. Tichiti kuna Malachi chapter 3 verse 8 kusvika pa 9. Ndichaverenga verse 9 inoti makatukwa. Ehe. Nokutuka. Nokuti munondibira iro kuti rwose. Akapata honye kubira pazvegumi nezvipo. Nezvipo ndizvo. Kazi imi makatukwa. Kwete nemunhu makatukwa nekutuka. Saka kutuka kwacho kutuka kwani kwa Mwari. Saka munhu uri kutukwa nemhaka yekuti haasi kuwimbi pakudzorera zvegumi nezvipo kuna Mwari. All right. Hatichimbotarisai avanoti ma-generational cases. Pane kutaura kunoti kune vanhu vakatukwa. Ende kutuka kwacho hakubviswe. Chii generational case totanga na Pastor Mashinya? Right. Kwa dziri mu generational case vanoti kudii.
Right. Pfungwa iri generational case kana wachitaura vari kuti kana wekwe dzinza renyu madzibaba madzisekuru waine zvakaipa zvawaita nemiwo futi muchangora rama muri muline iyo muri muline iyoyo muchitambudzika muchidaro but ndoda kuti tiverenge kutaura kwe Bible. All right. Kuna Ezekiel chapter 18. Ndoda kuverenga verse 1, verse 2 ne 3, then verse 19 ne 20. All right. Ndozo pa vamwe vangu kuti vataure imwe pfungwa iri kuna Exodus. Ingwai munzwe zvinotaura Bible ndiverengerei. Ndokudiniko? Ndimwari uchibata neshumo iyi panyika ya Israel. Muchiti madzibaba akadya mazambiringa anovava. Anovava. Meno evana ndokubwadzira. Verse 3. Noupenyu hwangu ndozvinotaura Ishe Jehovha. Good. Hamungagoni kuzobata neshumo iyi pakati pa Israel. Right. Ehe. Ndo shumo yakanga ichibhiriviwa mairi. Kuti pane madzibaba akatadza. Ehe. Saka ni choro ukadi iwe uchango rarama upenyu hwakaipa ihoho. Ehe. Sekunge chituko chiri kutera line rimwero. Right. Mwari ndokubva ati andizo. Andizo. Andidi kuzoona vanhu vanonamata vachipata shumo iyoyo iyi. Ehe. Yekuti mwana baba wakatadza saka nemwana wofuti na iye anotera line iroro. Andidi kuona muchibata neshumo ipi? Iyo iyi. Nedzimwe dzira marari kuti zvatadzwa nababa ava zvavaiwirirana ndezvekuti kana baba watadza nevana zvese. Nevana zvese. Mwari akuti handizvo. Handizvo. Verse 19 yacho. Ndibva ndaipedze munzwe. Ringai verse 19 yacho ne 20 yacho. Asi imi munoti. Right? Mwanakomana unoregereiko kuva nemhosva yezvakaipa zvababa vake. Yadzoka futi. Kana mwanakomana achinga aita zvinorehwa nomurayiro nezvakarurama. Right. Akachengeta mitemo yangu yose. Yose. Akaita zviro. Akaiita. Akaiita. Zviro kwazvo uchararama. Right. Zviro kwazvo achararama. Verse 20. Verse 20. Mweya unotadza. Ndiwo uchafa. Ehe. Nedzimwe nzira hanga wine mhosva yezvakaipa zvababa vake. Ehe. Na baba hanga wine mhosva yezvakaipa zvemwanakomana wavo. All right. Mwari ari kutoisa pachena. Right. Kuti hakuna chinonzi generational case. Mhm. Inogona kunzi generational case kune vanhu vagara vakatovenga Mwari. Mhm. Sekuna Exodus. Vachitevedzana vachivenga Mwari. Mhm. Even kuna Exodus chapter 20 verse 6. Mhm. Mwari anoti ndinodaro kuno vanondivenga. Vanondivenga. Asi vanondi vanondida vanondinamata vachiita zvandiroti vaite ndinovaitira nyasha. Exactly. Point iri kubuda ndeyekuti chero mukatedza line vanhu kubva kuzisekuru kwoya rimwe zisekuru kwoya rimwe vachiramba kuteerera Mwari hazvingotevera vese kunosvikira pasi. Munhu akatendeuka. Munhu akatendeuka akabvuma kunamata Mwari ochengeta mirayiro yaMwari odzosera zvegumi zvaMwari uyezve oita basa raMwari. Mwari anomudini? Marano muropa fadza. Vateereri vedu nevatariri. Nguva yedu yapera. Tinoda kutenda Mwari nemukana watawana. Tava kugumira pano. Iwe ndiwe unodetermina kuropa fadzwa kwako naJehovha. Iwe zvakare ndiwe unochuza kutukwa. Anotuka ndiMwari asi anotuka vanoramba kumuteerera. Vanoteerera Mwari vose Mwarano varopa fadza. Toda kutenda Mwari, toda kukumbira kuti pastor zvenyere vatina matiringa tina matei. Baba wedu wekudenga, tinokutendai nemhaka yekuti mune hanya nesu. Chibatsirai mumwe nemumwe wedu tigone kukuteererai. Tirarame zviri mukati mweshoko renyu. Ichokwadi. Mutipe simba rekufuratira zvose zvamakarambidza. Ichokwadi. Kuti makomborero enyu avewo mukati medu. Ichokwadi. Kukumbira kwedu muzita ramuponesi Jesu tanamata tichiti amen. Amen. Rukariro uro rwangu. Simbire kuna Kristu andina wiri nemunu asimuzita ra Jesu dino mira kuna Jesu ndiye lombo ndeyo yangu zvimwe ndicha nyura zvangu kuti awi Simba, okorwa kendo bata.
Jesu ndiye rombo leyo yangu chimwe ndicha yura zangu chirangano chake icho nde chitsizo chero paro chino ndiparu simbiro hakati pe adambuzo dino mira kuna Jesu ndiye dombo leyo yangu chimwe ndicha yura zangu apo anenge ouya neturi icha zoritwa dino da kuti ndimire na Jesu paruchirwake dino mira kuna Jesu ndiye dombo leyo yangu chimwe ndicha yura zangu dino mira kuna Jesu ndiye dombo leyo yangu chimwe ndicha yura zangu.